Looking at this question, solve the equations. 2x minus 3y plus 2 is equal to x plus 2y minus 5, which is equal to 3x plus y. Tinonyora takadai so. 2x minus 3y plus 2 is equal to x plus 2y minus 5, which is equal to 3x plus y. Then totsvaga yekudzvanyirira. Ende yatikufanirwa kudzvanyirira panapa, tinofanirwa kungotora iri simply put yacho, kana kuti iri easier yacho. Ndo yatakuita the common part, kana kuti common expression yatichaikweta everything else to that. So when you look closely, you are going to see that, of course, side uku ndo kuri more easier, that is 3x plus y, very easily put. So because 3x plus y iri easily put, so tichadzoka takuita panapa ndezvekuti tinenge taakuti 2x minus 3y plus 2 toti iri equal to 3x plus y. Then tatatora this x plus 2y minus 5 iri futi equal to 3x plus y. So in essence, kana kuri kuti tanga tati a ino ishi ndiyo a iri equal to b, which is equal to c, zviri kungoreva kuti tati a is equal to c, ndobva tazoti b is equal to c. Saka tinoti ino ishi iri equal to 3x plus y, tozoti futi ino ishi iri equal to 3x plus y. Ndo zvatinoita. Saka I hope ma understand, especially this part, kuti inofamba sei. Now to understand this particular part, tinenge takutolabela ma equations edu. Ino iyi takuiti equation 1, iyi takuiti equation 2. So let us simplify my equations aya tione kuti tozoita sei. So tikama simplify, we come to this realization kuti ngatiisei zvese zvina x kuside uku, then totaisa manamba akangomira ega kuside uku. Saka apa tinenge takuti 2x, 3x ikajamba kunosvika iri minus 3x, then tobva tanyora minus 3y yagara iri uko, y ikajamba inosvika iri minus y, this is equal to 2 ikajamba yakaenda kunosvika iri minus 2. Iyi ndiyo equation 1. Handiti? So let us verify. 3x yajamba yakaita minus 3x, y ikajamba yakaita minus y, 2x yaramba iri 2x, minus 3y ikaramba iri minus 3y, 2 ino ikajamba yakaita minus 2. Simplifying further, 2x minus 3x is minus x, minus 3y minus y is minus 4y, and this is equal to minus 2. Iyi ndiyo ya equation chi? Equation 1. Let us simplify equation 2. Tone kuti zvinofamba sei. So pakusimplify equation 2, tinenge takuinyora equation 2 yacho. Pesa ma x kuside 1, saka kuno kunenge yachi x, 3x kajamba yoita minus 3x, tonyora plus 2y, y ikajamba yoita minus y, this is equal to minus 5 ikajamba inosvika kuiri 5, like that. And I think it best panapa tikazongonyora kuti equation 1 panapa. Saka tiri panapa, let us simplify. Firstly, let us verify kuti taita chaizvo chaizvo here. Saka we can see panapa kuti x aramba ari x, 3x akajamba akaita minus 3x, 2y aramba ari 2y, and y akajamba akaita minus y, minus 5 akajamba akasvika kwari 5. Then simplifying this, x minus 3x d minus 2x, and 2y minus y, but that plus y, this is equal to 5, and this is equation 2. Saka kuti zvinhu zvedu kuti zvinyore zvakanaka, ngatinyorei equation 1 zvakanaka. Minus x minus 4y is equal to minus 2 ndiyo equation 1. Then panapa minus 2x plus y is equal to 5.
ndiyo equation 2. So ngatidhile nawo akadai so. But pakudhila nawo panapa we can elect kushandisa two methods, mainly two methods. Methods atoshandisa yekutanga ndo yandokurudzira, but munogona henyu kushandisa echi2. At the end of the day, mune prerogative kana kuti mune autonomy yekusarudza which method you want to use. Panapa tinoda kuapply the method of substitution nepamusana pekuti tina x akangomira ega uyu. Saka we can easily make x the subject of formula, then substitute into equation 2. So that is going to be our method number 1. Method number 2 yedu toshandisa the method of elimination. Saka tasvika panapa ndopanda kuda kuchiapply a method 1. So this is my method 1. And saka muno simplify zvese kubva kumusoro kunoku. Munenge muchitarisa kuti apa zvafamba sei. I hope understand kuti tati this equation is equal to this expression is equal to this expression, this is also equal to this. Tika separate into two equations, tikama simplify until tawana this. Then tama simplify until tawana that. Takuda kuchisolva tishandisa firstly substitution. So zvatoita pa substitution, we make x subject of formula. Minus x ikajamba ichiuya uku, minus 2 ichijamba ichiuya uku. Tinenge taana minus 2 inosvika kuiri 2 minus 4y yonyorwa yakadaro is equal to x, because minus x yajamba kuenda uku. The reason yatajambisira minus x toda kuti ive a positive. That is the reason why taijambisa. Mapaona. Saka tadai, so this is equation what? 1. Then ta expressa equation 1 chichita make x subject of formula. Tinobva taita sei? Tinobva tatora equation 1 toiisa mu equation number 2. Sachatora equation 1 tobva taisa that equation equation 2. Tinotozvinyora pasi. Tinoti 1 into 2. Tikurevei kana tichiti 1 into 2. Tiri kuti toda kureplace x ari muequation 2 ne this value 2 minus 4y. Saka panapa inenge ya minus 2. X ushu ari muequation 2 or replace 1 ne this expression 2 minus 4y. 2 minus 4y panapa like this. Then we write everything as it is. Plus y is equal to 5 like this. Saka minus 2x plus y is equal to 5. Ta replace x ne this expression 2 minus 4y, but taking note kuti taisa ma brackets, because minus 2x is out minus 2 times x. Therefore minus 2 taka replace x should be minus 2 times that expression. Then tadai, so tagona kuita this stage, we now have to simplify further. Panapa we are just going to remove brackets. Minus 2 times 2 d minus 4 minus 2 times minus 4y d plus 8y parati plus y. This is equal to 5. Mapaona. Apo minus 4 apo 8y plus y, this is equal to 5. So minus 4 plus 9y is equal to 5 like that. Then minus 4 toataidzinga yoenda kuside up, sata kuti 9y iri equal to 5 plus 4. Yanga iri minus 4 ikaenda kunosvika iri plus 4. Handika? Saka takuti 9y iri equal to 5 plus 4 ndiani? Ndi 9. Like that. Divide both sides na 9 like this. Tinocancela kunoku. Tocancela uku. Saka y iri equal to chi? To 1. Mazona? Y yava equal to 1 manje. X ichanetsere ku 1. X haichanetse ku 1. Tinodzokera kuma equation yedu ari 2. Equation 1 and equation 2. To select any equation yatiri kuda. Either equation 1 or not equation 2. Tota substitute the value of y into that kuti tiwane kuti x ndiani. So ini ndoda kuchoose equation 1, which is
minus x minus 4y is equal to minus 2. So equation 1, minus x minus 4y is equal to chi? Minus 2. Minus 2. Then panapa ndacalculate ndikaona kuti y iri equal to 1. So ndofunga kureplace kana kusubstitute. Ndosaka I change the method of substitution. So kureplace or kusubstitute y unoshu na 1. Saka inova chi? Minus x apo patati minus 4 multiplying 1 is equal to minus 2. Like that. Then to what I say, what does minus x minus 4 times 1 to minus 4 is equal to minus 2. Like this. Then panapa tinogona kuendesa minus x kuside uku minus 2 achiuya kunoku. Kurati minus 2 akaenda uku anosvika ari 2 minus 4 is equal to minus x akajamba. That will be x. And so 2 minus 4 and minus 2 is equal to x. Satogona edu kinyora zvakanaka. X is equal to minus 2. Like this. Saka taona kuti x is equal to minus 2 and y is equal to 1. We have concluded our calculation.